pane chimwe chikomo zvichida kumushaka unobva, pane mazwi akataurwa against your life. Shungu dzako muzasi megomo, ndaona kuti unorwa zvakanyanya, but unokundwa zvakanyanya. Unoshanda nesimba kwazvo, but unotambudzika kwazvo. Zvokuti vanhu vakauya uri vachikupa advice kuti you must work hard, you are tired. But not work hard, no definition in life yako. You work so hard. Check your life, waneta. Wakabonzwa advice nanu tita zvakati, waneta kuzvita. Unoshaya kuti ngavataure zvimwe, bonda try zvese. Pane kumwe kurwara kwekuti waenda, no matter une medical aid, unana chiremba vanokuvheneka, hazvioneke, iwe unenge uchingopera. Vanhu vachiti but munhu ari kurwara chiremba chiti hapana zvataona. Kune mweya wokuti ukada wakuda kuuraya upenyu hwako, even vari qualified they surrender. Hachioneke chirwere uchitofa. Hapana akambozvinzwa kuti vatesta zvese. Church ndinzwe, effort yako pasa, kana iliyo ya unotrasta, I've brought this message to change your mind. You need to trust the rod of Moses. What is the rod of Moses? Make sure you honor and worship God.